pa 22 miles 10 ofu yeMarangi pane paparare vanhu vakati wandei ndangosvika zvangoitika asi ndiri kurwadziwa nekuti hakusati kwamboitike chiitiko chakafanana nechakadai asi semanzwiro angu endiri kuita ngeyekuti pane zvone zvakadi pamberi ndakada chida kupa giveaway Mutare-Chimanimani mota yakokangadzwa yanga iri pakati nemumashure yanga isina mabhureki saka ndiyasvikotikurwa mota ndikuorere pamberi zvazvosvikepe zvasvika pachiipoka saka tiri kushungurudzwa nekuti inharaunda yangu yaparara ndaona vanhu vese vafa apa vanhu vakuwara vapa ndeudunhu mangu saka ndiri kushungurudzika nekuti ndinokumbira kuti dene hurumende yazoti kana mota dzichifamba ngadzifambe dzichikonge dziri fiti zvakadai nemagonyeti saka nekuti kuparara kweyaitawo kuda kuti mota yanga isiri fiti tinge ichifamba murodhi asi yazotoparadze vanhu vakawanda dene zvinhu zvaikwanisa kudzivirika deno yanga ine mabhureki ikadai zvisikazi kuitika zvakafanana nezvaitika apa saka ndiri kushungurudzika kuti mutemo ngauite semutemo wawo uite zvinofanirwa uchiita kuti vanhu vasi nekuti maaccident ari kuitika mahuman error hachii chiri kuitika ngekuti imistake asi human error unongoshina kuti mota yangu ane mabhureki wakufamba yakadaro waona kuti hapafaniri kupindwa waupinda pakadaro saka mutemo ukasenza handifungi kuti zvese zvinoitika zvakafanana nezvizvi vanhu afa apa pari kuzipafe asi vamwe vari serious ndavaona vatakurwayo saka kwazongozwa kana vazosvika kuchipatara zoti wafa wacho wangani asi wafa apa wendaona pane vatatu nemana wani wafira panzvimbo vamwe vacho vangani vatakurwa hatizoti namba yacho yakawanda asi vanhu vachitaura kwaiti vafaiwa ndokuti tione namba yacho yakamira confirmation ichazotamba ine kuchipatara kuti wafa wangani vasara wangani varipo vakuru vacho wangani mashoko enyu echenjedzo changamire kuvatyairi nevamwe vanofamba nedzimotikari vanga vari mapassenger nekuti pamwe pacho vamwe vanozongomanikidzira kupinda motikari dzinenge dzatozara zvinoti motikari vanhu vainofanira kutakura vakwana kudhara asi vanhu nendava yekuti vanenge vachida kuenda vanodi vanongomanikidzira kuenda naivo vatyairi vacho dzimotikari dzavo kana dzazara vanorangwa vachingodutira vanhu kutakura nekuti kuda vanenge vachida maprofiti akati wandei mashoko enyu semutungamiri wenharaunda kuvatyairi nesu tinofamba nedzimotikari ndakanyanya nevanoemploya vanhu vacho madhiraivha acho kutorai vanhu vonoti vane zvikambi zvakakwana uyezve vane madefensive driving here ekuti vangachipinde mota koziya vanhu vanokwira kune mota dzinotakura vanhu koziya mota dzemishikashika hadzina kana compensation yeinoguma kana kuti wakuwara kwire public transport yonoziva kuti mota ukakwira pane compensation yeuinayo saka ndingokurudzira kuti vanhu kwirai mota dzinozikana kuti ngedzechinge ipublic transport kwete kungokwira dzese dzese uye tingeri kutakure zvinhu hatiri kukwira vanhu mishikashika ndeyekutakure family haisi yekuite pilot ngodene hurumende yatore matanho akakurisa chaya yekuti kuiswe mapublic transport akati wandei anotakure vanhu kwete mishikashika ndo mashoko angu chese kuti nehurumende yatibatsira ipapo maita basa changamire kozi hati pane penongota kuti mota yebva yakazara iwishi yadarika nepamapurisi yabva yaregedzwa ichienda yakadaro yosvika yaita accident waita accident ndiani saka akaibata akaidzosa zvinhu zvezvinodini zvinoite zvakanaka tinotenda changamire atenda mazvita mbuya wakamira ndobvapinda mudobhiri mbuya wazofoswa kuti aine mberi kwangu sikachaendeki bhosi kuti sake ranga rakadii rakamira ndobva paita impact yekudii iye anga achidhiraivha nemudzimai yaidhiraivha nemudzimai naticha hanzi shingiro saka mungacherechedza kuti yanga ine vanhu vangani yanga ine vanhu 12 nedhiraivha driver wachi 12 ne11 mapassenger yanga iri twin cab BT50 ko driver wegonyeti nematiwa driver wagonyeti ndati ndichisvika ndakuti ndichibudisa medhemu angari umu driver abva atojamba kwatotanga kutotiza akadi echidai mwa masara passenger ndoita azobata tichigadzika pasi ndiyazongotaura kuti mota iyi yabhoroko yatanga kushaya mabhureki yatosvika ambulance yauya dzazouya after ambulance yauya after 1 hour 30 minutes izi fire brigade ndodai pabvunza kuona vanhu vanobatsira kubvisa maybe vanhu vaifa vaichidzikirei vanhu vatombopedza 1 hour wese vari wapenyu mota saka washaika vari kunzi vangani washaika wetabvisa panapa i5 4 vakadzi ne1 mwana watobva watonyarara pasipoti wanyarara pasipoti but vamwe vanga vari kumberi kumashure kwakuina vakadzi but vanga
wanga uri mberi driver wapona netumwe twana turi kumashure kumashure mutyairi weBT50 warara mutyairi weBT50 because wakandwa kumashure nemota yayo wakandwa panze nemota yachimuchairi BT50 asi hapana vamwe here wabuda vasina kukwara motikari iyoyi vanhu vaenda muchairi ndiyo wabuda asina kunyanya kukwara muchairi ndiyo wabuda asina kunyanya kukwara nemuchairi wegonyeti neimwe passenger yanga iri mugonyeti sa gonyeti ranga rine passenger 1 ranga rine passenger 1